Muri Zimbabwe tinodara kuti tinokuwa naye makasimba muri kumati mana kwa muri kutuona muri pane dzino nguva. Indon Silvester tavuma nei? Ndinoitwa Pelagia Yekwa mupurwa. Isusu tiri machief Musana, machief Musana tiri mu village yeKwaJaji. Tauyawo kunoku paine nyaya yatafambira Pelagia. Tanzwa kuti munzvimbo ino yatiri mune mwanasikana ane 3 years akatakura pamuviri. Iwezve pamba papo pana amai vake vemwanasikana vanomborasika njere nagogo vanza vanyatsoona. Saka toda kuti tipinde mukati tinzwe zvizere kuti chii chiri kuitika pamwanasikana kuti ane 3 years akatakura pamuviri. Regai tipinde mumusha titaure navo. Pana patina Stella asadu. Stella ungatanga zvino kuti zivisa kuti wane makore mangani? Ndine makore 21. Ice cream ndinaka kubatira zvakuti ndowari unenge uchingoichika kana mnani 21 zvakuti akaberekwa gore 2003. Alright, aiwa tinotenda. Chikonzero tauya panapa inyaya yekuti uri kuda rubatsiro hanzi. Totenda. Toda kutanga nenhoroondo yeupenyu hwako kuti tisvike patiri nhasi uno. Toda kungoziva background yeupenyu hwako kuti muri vangani mumba menyu, baba namai vari kupi? Takaberekwa tiri 2. Ndakakonjigana nambuya chigara pano. Ndikaenda kuprimary ndasvika secondary form 2. Ndandisina mari yekuenda kuchikoro. Amina baba vakasipesana vakasiyana. Baba vane mukadzi kuno. Pandamira chikoro ndatanga kumoshanda mabasa ekutengesa. Taita mabasa ekutengesa ndipo panatanga kuita problem yemudumbu. Dumwa mwangu ndwadza. Vanhu vatanga kuti vanhu vasikana vanonetsa pamwe nenhumbu. Vanhu vati inhumbu inhumbu. Avese anagobva vati inhumbu. Vanhu ndegara nawo. Ubeka ngobva waudzwa vati kana inhumbu chi afida basa mwana unosunungukwa. Vandamirira kuti mimba dzatarwadzi. Vakona 9 months, 9 months dumbera. Vangangoita. Vakona 9 months ndikatorwadziwa kuti ngi munhu atonedwa angati nenhumbu chiwari. Vatina chipatara kushamba. Vandasvika kushamba kwebvanza mwana aitwa scan $30. Ndanga ndina gogo bva tachikwa bva mari handi yakondoiwana $30. Manesi bvanzi gotsisi bva tiite scan mahara. Taitwa scan iyoyo. Nduma mukoni kwamusana china dumbu ranga foto udaro. Nduma mamusina china. Manesi bvaruti pamwechi akatorwa naroyi mwana mudumbu mwana. Apana kangorwadziwa mudumbu svika naizvozvi. Nduma munorwadza nyimonzienda kumascan tichidzoka. Scan apa chinoonekwa. Takagara kuchigomo kuhospital. Hapana chakaitwa ndikaita mwedzi ndiriko hapana chakaitika. Ndakamunzi kunganga takamuenda. Rekuno tingopuwa mushonga pana chikuchinja. Maprofita tungoenda pana chikuchinja. Baba vangu vasvika pakutaura kuti ini mwana ndimwakona naye hama zvamukamuite koko. Vakasvika pakurama havasana kutaura nesu. Kuno kunena gana gogo. Ame yangu ndo vari pano, ame yangu vanorwaro. Mari apa kwaiwana hapana vanoiwana. Saka ndikumbira kumhuri yeZimbabwe kuti kana mune mari yekwasa kundibatsirawo maninga nekundibatsirawo. Alright, Stella, mubvunzo wandida kukubvunza ndekuti iwo pawakanzwa vanhu vachiti inhumbu ndofunga zira rawataura kuchikoro nekudzidza nekuziva nhumbu haingomuke munhu angone nhumbu. Pane kusangana kunoitika pakati pemurume nemunhukadzi. Iwo hauna here mukurangarira kwako hauna here mukomana wakanga wambosangana naye mukaita bonde nemukomana yeye zvekuti vanhu pavakati nhumbu kana iwe wega waigona kuti maybe Joshua ndine nhumbu unogona kuti tsanangura kuti hauna munhu waifambidzana naye here ndokubva mazosvika pakurara mese? Angaripo mukomana wandakasangana naye. Makasangana kupi nemukomana? Kulocation. Ndopawanga uchita mabasa ako ekushanda. Saka chitiudza chokwadi kuti nemukomana uyu makanga mamborara mese here? Mukomana ndakasangana naye. Wakasangana nemukomana? Iwo pawakanzwa kuti vanhu vakuti ayo inhumbu mukomana wakamutaurira kuti ashamwari ndinofunga kuti ndine nhumbu ende uye akati chii? Mukomana nguva takataura. Mukomana nguva akabvuma. Mukomana nguva yacho. Saka munhu angakumira kuti pataurwa nevanhu mwana chiwari vanoita mwana ndopakandosvika kuzoenda kuchipatara ndakanzi hana mwana mudumbu. Alright, saka nemukomana uyu mamasangana pasina kudzirira saka akabvuma kuti inhumbu. Ndokubva imi mazoona kuti aiwa 9 months dzakwana. Saka pari kuti 9 ukutoti wakarwadziwa 9 months dzinzi dzakwana wakarwadziwa nemudumbu ngemunhu ane pamuviri. Mudumbu mama akatorwadza.
gogo katenda nikushamba chipatara zvikanzi masikana hamusi kuwanikwa chinasi dumbu richingofuta. Saka zvatiri kuona panapa padumba apa kubva ipapo 9 months idzodzo kusvika nhasi kuti 3 years harina kuzofuta kuenda mberi kana kudzoka mumashure rakangoramba rakadaro. Apa mandidzi acho rakasamanya kudesa ngadzikira ngari diki mchana apa rakatowedzera kukura. Raiwedzera nenguva richiwedzera. Saka mukomana uyo hauna here angasina mudzimai here kana kuti? Nguva yacho munhu anga asina mudzimai. Munhu akazorora mudzimai ndenge ndandatu 8 months. Ndo pakazorora mudzimai wake. Zvichireva izvo kuti musikana anogona kunge anga aripo kanguva yaunga uripo iwewe. Nekuti hakuna munhu anorora munhu 8 months. Towani. Saiwo mukuona kwako unoona kuti musikana anogona kunge ariko. Alright Stella. Ndikuziva kuti ndiri kutaura nemunhu angati kurei, ndine munhu ati kurei. Zvichireva izvo kuti toti takabvisa nyaya yekuti une nhumbu. Aiwa hauna zvinofa unofungidzira zvingadai zvakaitika pauri pachivanhu chaipo. Zvinogona zviri kukonzeresa kudai. Aina ndoziva kuti chikatoitika. Tondina kuchivanhu ndo patafunga ndo mangaruwe kuchivanhu hatichazoziva. Tiri kupfuura mberi tivhunza. Kazhinji kacho kana munhu achinge azvitakura anenge asisateveri. Iwo paruri zvakamira sei? Ini ndaitera asi mamanzi angu angadzikira vanhu kwati mumwe munhu anogezera. Asi mamanzi angu angadzikira. Ndaitera zvo. Kana kuti adzikira kureva kuti wanga wakuita mazuva mashoma here kana kuti ropa ndo ranga rakurasika shoma? Mazuva anga atodzikira ekuenda kuperiod kwacho anga adzikira. Pamawataurawo kuti makaenda kun'anga nekumapostori vakanotiwo chii katitange nekung'anga vakati kuti ang'anga yatikaenda isusu ikanditi dumake machirimo mune mweya urimo unopera watipa mishonga zvavo vechibhoyi takashandisa hapana chakachinja. Ndobva tazoenda kumapostori zvakaranditi kumaprofita vakati chii? Kumaprofita ndakagara nguva refu ndichimodzi zvinopera pasingatoa zvinoitika nekuti pana maprofita ndainzi ndandirwara ndainzi unofanira kuvabereki vako. Vabereki vacho vaifonera hapana iuya. Saka madzibaba vacho vanditi kuti tikupedzana ngura hazviiti muri wega. Zvoda pane munhu mukuru wega hazviiti. Vachingondisaka ndokupa minamato ngoti zvinopera kusvika ndizonzi kusvika ndatoronzi ngaidzoka hake. Zvakagarira pana chikuchinja kusvika ndazoya kuno. Iye zvinhu zvidumbu rako rinoita sei? Rinorwadza nokufutuka izvo zvakamira sei? Munenge yekurwadza munomurwadza asi mazuva muchanya kurwadza munomurwadza asi ingangofuta kudaro hapana zvanombochinja ichingorwadza rakadaro. Munguva yekurwara kana nguva yekunetsekana yekushushikana munhu anogona kana kumborota hope. Hauna dzimwe hope here dzaunogorota wewe? Aina ndimborota ini pamwe ndinachikangana kwasa haina asina mborota hope dzekuti ndomwe achitaura makusiri. Kazhinji kazhinji kana munhu achinge anzwa kuti akazvitakura anogadzirira preparation zvakava zvaitwa izvo. Preparation imwe ingatotengwa nokuti nyange munhu wacho ainzi ndimurudzi wayo angatiunze mari patimwa zvimwe zvanga zvatopo zvio. Pawakaenda kuhospital ungadzokorera zvakare kana muchinge ndadarikirwa pane masikana akaitwa here kuti paone kunzi kazhinji kacho vanhu vachina masikana anongada kuona kuti akura zvakadii uye mwana mukomana here kana kuti mwana musikana zvakaitwa here? Hazvina mboitwa tikazovasikana ekutoita ndarorwadziwa ndo pakazonzi matesipuru make ndopadosikana tazoitwa ndisana ndarwadziwa hatambotamenda imasikana. Alright Stella, mubvunzo wandakubvunza nezvekuti pambobvunzwa mubvunzo wokutera. Saka izvozvo uri kutera here kana zvakabva zvatongomira? Andotera. Unotogeza mazuva ako waingogeza iwayo? Ngati tinotarisa zvakare kuti iye zvinezvi kana vanhu vachikuona wakadai so vemunharaunda vaunogara navo shama dzako dzavakura nadzo dzavanoenda nadzo kuchikoro ndapi mamwe mashoko ari kutaurwa iye zvinezvi pamusoro pako nekuda kwedumbu rauinaro anokukumbura? Vanhu vanda vanangoti mwana wenyu apa makadani varume vanhu akagadzirwa asi ini kazhinji handichatopindura nozvokupindura ndadosiyana zvinopedzaita stress nazvo handichatopindura kana kufamba kana nditofamba toenda mashoko kazhinji ndosvika nditorumiyadhi pana pana kwandoenda ninaimbotaura kwevanhu. Saka mabasa epamba unogona kuita ndeapi? Pana basa nditomboita ndomba ndogara. Haukwanisi kana kukotama kana kusuka kana kudii? Kuti ndosuka nditovavara kuti ndigare pabhaketi asi bato paima itorwadza kuti ndisuke pakukotama. Alright. Saka pano wati uri kugara namama. Wati mama havasi kunzwa zvakanaka vari kurwarawo. Alright. Saka havana mabasa vanokwanisa kuita kuti vakubatsire kuti muwane mari kuriritira. Saka anokuriritirai pano ndiye? Ndigogo vanditowo maricho. Gogo ndoenda kumaricho.
baba wati zvevakageza maoko vari kupi? Vari kumarondia wanogara. Vana amai wati chizva? Amai vangu vari panapa asi vandorwara hapana zvavanoitawo. Chinovanetsa chii pautano hwavo? Havandazvirasa njera zvichimbodzoka panzvimbo zvimbodasika dzichidzora ndo zvinoitika pavari. Saka chikumbiro chako ndechekuti unoda kuti unobatsirwa kuchipatara here, unoda unobatsirwa kuna madzibaba here, unoda unobatsirwa kuna nasekuru here? Chikumbiro chako izvezvi ndechekuti chii kuti uwane zambuko padumbu rako rane 3 years rakadai? Achikumbira kuti nyange kuchivanhu chekwa ndikwanisa ngondibatsirike chandikuda ngopora pandiri chero ngondito zvinoitwa vamwe vezera rangu ndochandingokumbirawo. Pane zvimwe zvawangada kuwedzera pane zvataura? Unotongoda kuvana kubatsirika chete. Zvinoremera dumbe. Pakugara kwako mazuva ese kana kuti paunenge uchifamba pai iwo ndiwo unoziva musiyano kuti kubva pekuti usati warafutunuka kudaiwo naiye zvinezvi tingati rinorema here zvauri kunonzwa kuti une chinhu chawakatakura? Kana muchitondorwadza ndipanonzwa mudumu wangu nechingorema asi ngechingorema rese ndingisina kuti apa ndipa kurema nechingorema rese dumbu racho. Pane here kana kuti chinhu chatingati chinofamba mudumu mako? Inofamba panye ndomunzwa hamuna chandomunzwa chinofamba apo. Saka izvozvo hauna kana chauri kunzwa? Hamusi wati kana muchirwadza kana musingarwadza hauna chauri kunzwa? Hapana chandomunzwa asi ungozwa kuti dumbu rine risinoma pamunhu ndochete chinozonoitika pandiri chete kuti inge rawandira mberi ndozvine zvinoitika. Dzimwe pfungwa dzinombouya wakangogarawo Stella so nenyaya dumbu riri kufutunuka pfungwa dziri kuuya mauri dzinombouya mauri paunombosvika kuti ndakugumirawo pakufunga unenge uchifunga zvekuita zvei? Ndanofunga kuti mushonga uri pana mushonga yedze vanonga mushonga yesura chaiyo apa ngodiwa kana ndakafira mumba ndinonga wanoti kora macho hapana zvinenge uchiraramira ramba kwangogara ndofunga dzinechogara ndinoti ngofa kuti ungori nani. Pane dzimwe nguva here dzaunombokungurawo chandakatadza chii? Dungura munhu wese unotofunga asi ngochinoti hapana chikuchinja saka undofunga zvakawanda. Chikumbiro chako chekupedzisira kune vanhu vakateerera takanangana nedambudziko iri kana chinzi pawanikwa munhu vamwe vacho vanenge vachida mari tingaite sei kana vamwe vacho vari kuda mari? Haikumbati nachinenge kunodiwa mari isu mari panapa panokwanisa kuiwana mwewa mungu zvonomeka hapana kwawana ndikwanisa kana munhu chandikanzi kudiwa mari ndikukumbira munhu anokwanisa kundibvisirawo mari yacho ndiwanike kune kurarama ndo chikumbiro changu. Mukomana ndichakambinga kumanhumbu kwetaka izvi zviri kuti akazoti pakabuda zvekuti mwana akadisapia waribuda mashoko zvikanzi amai yake nambo yake vakuzwa zvawakaita kwamene zvakaita manisi mwana chokamuuraya mwana ungotaura zvavanotaura zvikanzi makauraya mwana izoti ava mwana chokanotadza mukuchengeta ndo mashoko akubuda kunzi makauraya mwana ndo mashoko abva aenda kuna baba wangu vanga mhemuna kwavafonerawo ndangobva vati saka imenge muziva makaita makunyepa kuti mwana akurwa muziva zvamakaita mwana ndipo kabva vati aini andichaudzoka mandifonera kana ndichikauntsana neni kana pazvaitika ikoko pedzera nyaya dzenyu mege ikoko. Nagogo vachinzwawo mashoko aya vanoti kudi? Gogo watobatikana wanga utomoti wanga unotsvage mari tiende ikoko mari cho dzikaramba kubata ngoti tiende ikoko unadhidhi vacho vanodziwa kuti saka inini mwana arwara ndakakuchengetera mwana hapana ancho wakambaita mwana pa mwana ari mucheche mwana akura mwana wangu dambudziko wakundiramwira mwana wacho unondivitosei kuko zvakatovabatawo nguva yacho. Pakanaka ndakatimbutaura nagogo tinotenda waitako Stella. Gogo tinotenda tanzwa nyaya yemusikana kuti ndimakamuchengeta kubva mukukura kwake kusvika padambudziko iri. Ini chandinokumbira ndechekuti munogona kundiudza muchidimbu kuti angari mwana akaita sei mukukura kwake Stella kuti atizosvika panyaya yatasvika nhasi. Mwana uyu ndakamurera akaberekerwa pano ndamubereka asisa yamwe akakurira pana akaenda pachidzidza pamhuru akaita grade 7 pamhuru akaenda kumasimbe
tichienda kushamba. Akazoperera muform 3 ashayirwa mari namai ake kuti aite form 4. Ndobva atogara kusvika zvaari tizoona kuti anzi ane pamiri kudii. Mwana uyu akamboenda kusikero kwamavhudzi akaenda zvikanzi unofanira kusununga muna February. Mwana uyu makazorwadza mudumbu, tikaenda naye kushamba. Tikasvika kushamba zvikanzi ambuya nauya naStella ndiani, tikati ndini, zvikanzi pinda. Zvikanzi agogo, kutarisa kwatiri kuita muzukuru wenyu mudumbu muratidza kuti hamuna ichi tiri manesi zvedu madiki, asi mudumbu maka hamuna ichi. Munhu yaive Saturday, zvikanzi manje nhasi madhokota hapana. Ndobva vakumbirawo mumwe dhokota aive parifi, akati manje ndiri kumunda kuti ndingauye hereko madii kufonera madhokota. Zvikanzi agogo apa mwana uyu vakatokura naye vakamuchengeta, munongoziva angonyengeredzwawo nemukomana. Saka hatisi kuona kuti mudumbu make mune chinhu. Chokwadi dhokota vakanzwisisa zvavanoda kubata zita ravo, vakatouya pachipatara pashamba hospitari, vatakura vatopfeka uniform dzake. Vazvanzi ndevapi gogo wacho, ngavatipe bhuku, nobva tamupa bhuku. Ndobva aenda kubva atiki, vakataura nyaya yesikani, ndikati isikani zvikanzi mari inoita $30. Ndikati ina handina kana mari yekuti ndingaiwane yekuti ndimuita se ndibhadhare. Zvechikwadi vakatora dhokota vai vakanotarisa mwana. Zvikanzi gogo chikwadi mudumbu make hamuna ichi, hamuna ichinhu, endai munopiwa mapirisi ekuti mudumbu make muita se. Papa akanga akutobvita kutanungirika kwaakaita. Ndobva tauya naye mwana uyu, ndobva agara asina chinhu kuratidza kuti akachiitawo zvese vakageza mudumbu make. Saka mwana mudumbu makapota muchimurwadza. Maiti mukamurwadza wonyarara, mukarwadza monyarara. Anomboenda kuHarare kune mukoma wake achinogara achidzoka, mukoma wacho achifona kuti muri kumurwadza. Kusvikira mwana uyu akazotorwa nababa vake kuHarare, ndobva vaenda baba vacho vandi kumarondera, ndobva vagara nemwana uyu. Musi wa10 September baba wacho ndopavauya nemwana wakati amai ini ndadomboedzawo nepandinokwanisa. Baba wacho aitochemo, ndakaedza nepandinokwanisa nenyaya yemwana. Muzukuru wenyu nyatsomugunzisisai kuti panyaya dzemurume uyu wakamutora handisiuziva chii chakaitika. Kwandiri kufamba wenyu ndozvirikutaurwawo, aingoenda munongoziva kamun'anga nemumapositori nemunongotaurwawo kunzi mwana uyu unofanira kuita rukawo. Pamwe murume uyu akambomupa pamiri, apa ndiye akamuita se akamushereketa kutaurawo kwazvinoitwawo. Baba vacho achitaura kuti nyatsobvunzai mwana kudii. Ndikataiwa mwana tinobvunza mwana, akati hapana mumwe mukomana wandinoziva, ndiyeye mukomana iye, hapana mumwe mukomana wandakambogara naye kunze waiye chete. Baba wacho ndobva asiyewo mwana iye mukomana akutaurwa mukomana akaroora here, haanambobvira abvisa china, haanambobvira adii kana kudii. Aiwa tikutaura kuti iye anga ane mukadzi here, akanga asi ipapo uyu mwana uyu akaenda nemuroora wedu akanodzoswa mukomana uya vaipamba ipapo. Munoziva mwana mudiki anzi akatanga kupopota kuita semwana, ndobva atya, ndobva adzoka kamwana uyo. Saka kubvira ipapo iye amudumvumusa chokwadi maimubvemberedza muchidii. Muna July ndomakatanga kudai dumbi. Paakazoya nababa wake ndipo ndakatoona ko mwana uyu ngadumbu riye raita se ratokura. Isusu takaenda muna musi wa6 July takaenda kuYekwa yaidzi ED pastor kuground kuye takaenda. Iye akanga ariko, akatouya akandiona achitoraiti mushe akatonditsvaga akandiwana ikoko. Afonera kubheki kunoku kuti gogo kunoku ndaona vanhu vekwaMusivo avariko. Zvanhama yake aiwa rega ndibvunze vanhu vekubhasitopu, zvikanzi aiwa variko. Bva anditsvaga kubva atondiwana, akanga achito asina kudai. Pakazoenda hama yake ndovakati zvaita dumbu remwana. Ndasangana nababa wacho ndobva atora mwana ndobva aenda naye kumarondera. Saka kusvikirira mwana uyu nanhasi ndinaye papi. Tinombozamawo kunonzi kumapostori, tichienda kunonziwo kunhingo, tikambonzwa mumwe muchiremba anonziwo kudandewo, tichienda tichingobudisa mari dzakaita se muri kungondoono ndiri chirikadziwo ndiri panapa. Ndikaitawo vana makufu kwasara amai mwana ndivasara 1. Mazviona tiri kungobhinda uko, asi hapana zviri kuita se, hapana chiri kubuda. Panyaya kumapostori kwamunomboenda, tsananguro dziri kubuda dzichiti chii? Havasi kumbonyatsoburitsawo, vanongoti regai timushandire, tomupa minamatwo. Kana uri mukaka unongotengawo, kana zvinenge zvichidiwa unenge uchiita se, unongoziva mapostori anoshandisa mafuta nemikaka kuti tichingodaro. Asi hapana zviri kuita se, zviri kupota rinoti rikamboda kudzika dumbu iroro rikada kumboti kusaidhi. Iye mazuva anaya hamusi kuona rakati
ndozvanongoita akachinja iwo paanomboda kuti anobatsirwa ipapo kana anomubatsira anobva arwara zvokuti haadye, anobva arwadziwa zvokuti hamurare naye kana kudya haadye, anenge asingatombodya. Motozoti kana zvaenda zvichinyevenuka uzotanga kana ari raiti zvake zvaakaita zvaakudya iwo anodya chaizvo. Asi ukaona kuti mwana aikuti uedze vanomubatsira anobva arwara zvokuti munotofunga kuti hamene zvichaitika. Imi semunhu mukuru, pfungwa dzenyu dzinombouya mune muchiti chii chakaitika kumwana dzenyuwo tisina kuenda kumuprofita kana kun'anga? Aiwa, unongoona kakuti zvakaita mwana kaizvo nekuti hatisati tazviona, unongoona kuti pamwe kushereketerwawo kana kuita sei haungamboziva nekuti zvinenge zvichingokunetsawo kuti mwana uyu agare akadai zvinongonetsa. Ndanzwa kuti munogara uyezve masaura nemai vake ndo asara ende musikana patataura ati mama vanorwara. Muri kugara naro sei dambudziko rekuti amai vanobanza vanomborasa njere uye achirwara? Svondo rakaipa Antony Twix takatovashedzerwa vakuchinzi vatoita kurasa njere kudii. Ndingi ndakatonovatora vanogara kwaMusiwo ndikatouya navo pano vane 2 weeks vari pana. Vamwe vacho vachitoti tazomuvharirira mumba ndozi kana dhoo akatokika hanzi hwindo ari pamubhedha, bva akika dhoo bva ratonhingirikiri girazi ndobva atomanikidzira kumbuda nepahwindo akatembenga akatomarika zvatopera. Saka ndine 2 weeks ndichitogara naye panapa, asi mazuva ano zvakari raiti zvake. Makambozvifambira here imi samai vake kuti munonzwawo kumapostori zvemwana tanzwa kuti hapana zviri kunatsobuda ko zvemwanasikana wenyu amai Aiwa, vaStella? ndakafamba takaendawo kune vanobatsirawo vakamubatsirawo akaitawo raiti zvaariwezvo. Ndikaenda iwo akanobatsirwawo. Vaiti zviri kubva kupi? Vana kumbotaurawo vakangoti vanenge aita kurohwa nezvinhu, nekuti vamwe vakavari kuti paakatanga akati munenge mune tuhuku mudhuku, vamwe vanemwe vanogara naye munenge mune tuhuku kudii. Saka ipapo muromo wake wakanga wakatoti saka kubatsirwa kwakaita muromo uyu wakaita wakadzokerera chinzi anofanira kuvarohwa nechinzi nezvinhu. Kwaanogara kwaMusiwo anogara nani koko? Anogara ariko munongo aziva kana anenge achingozvirojera munhu pamudhadhadha vanenge vachiti uyu anoroja make, uyu anoroja make, uyu anoroja make. Saka kuzodaro kwaakaita ikoko vamwe vakatoona vakanomutera kumasitoro, nzi akatosara nekaskin tight keko nekaiko nekabhura. Vamwe vacho ndo vakatonomutora kumashopu, vanhu vese vakanga variko kumashopu kusviko vakaita vakamuona. Zvino chikumbiro chenyu kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti chii? Aiwa, ndinongoda kubatsirwa pangu pamwana. Pamwana ndo pandinoda kuti paita sei pabatsirwa. Pamuzukuru wenyu? Pamuzukuru wangu apa, nekuti mwana idambudziko raanaro kaito kugara mwana akadai wakatarisa zvakadai so unonzwawo sei kana ndimi zvakaoma. Mimwe misha inoti izvo kana pachirwara munhu vanoti kana kuti asati arwara pane zvinhu zvakamboitika. Vamwe vanoti pamba panochema zizi, vamwe vanoti pane gudzi rinongomhanya asi hatirione. Kune here zvinhu zvisionekwi zvinoitika pano pamba? Hapana zvandinomboona. Ndinge ndakatonyatsogaara ipo pano, ndinogara panapa naiye nemunin'ina wake ana amai vakashayika musi wa10 yo January gore rakapera. Tinogara pana zvokuti titi tine zvatinomboonawo kana kukadzika kana kudii kana vana vakatoenda kuhoride ndotosara ndichitogara ndiri ndega pane. Hapana zvandinomboona zvokuti ndingakadzike nazvo. Ndinge ndakatonyatsogaara. Ndinongoshandawo. Munongoshandawo kuita? Ndinongoshandawo kumunda, ndinorima zvangu, ndakatorima kumunda. Ndinongoshandawo nokugara aiwa mari kichihandi asi ndinongoshanda mugadheni ndichitengesawo zvandinenge ndaita sei zvamunenge marima. Zvandinenge ndarima. Ndingoshandawo mugadheni ndichiita ndichingokatengesawo kazvawarima unongowanawo zvaunoitawo. Chikafu chibawa unenge wakarima kumunda unenge uchidyawo. Kana kurima kuno kudzozera zvemapeni ndakatorima kumunda wangu. Chibawa chato daiwo ngoti changoningirwa nemakonye manje. Kazhinji panoitika nyaya yakadai so vemunharaunda vanotaura, vamwe kana kufambidzana vanotaura, kana hama dzinotaura, mamwe mashoko ari kutaurwa imi anokukumburai sambuya vemunhu, ambuya vaStella ndeyekuti chii? Aiwa, hapana zvangu handingadi kunyemba kuti ndinonzwa zvinotaurwawo nevanhu semunhu ndisingafambe, munhu anotaura usinganzwira
asi kuti nditi pano pauyiwo vanhu vanongoyiwo vachingobvunzawo kuti ako zvinosaka mwana vamwe vanenge vamwe ndo vanenge vachitoti pakati pane madzibaba nhingi anobatsira vachidaro vemunharaunda asi zvokuti ndinganzwa kana vachitaura munhu angataure zvakaipa iwe uchiita se uchinzwa kana zvandinombonzwa asi vazhinji unongonzwa vanhu vachingopotsitsi kuti ko saka mwana uyu kudai kudizvo vanhu vari kutochemedzeko vakawanda chaizvo. Vatiri mainzwa nyaya yataurwa nambuya vaStella iri nyaya yekuti mwanasikana anetseka kwamakore 3 asi mwanasikana chete kunyange amai vaStellawo zvekare vane nguva dzavanorasa njere zvinova zvinhu zviri kukonzera mbuya kuti vave vanoshupikana nekunetsekana kuti kosei kune zviri kuitika kumwana wangu kuitikawo zvekare kumuzukuru uyo muzukuru akasiyiwawo nababa vake panapa iye Stella baba vake vachitiwo ini ndagedza maoko zviri zvatondinetsawo vamboedzawo ndo dambudziko riri muno mumusha ratingati pelaji amene kuti tingati kudini dambudziko iri riri panapa. Mukoma Sly ndinotenda nhau yandona pano yandityisa zvikuru kuti mwana for 3 years mwana mudiki and hapana chaizikanwa anoti mukomana iye wandakasangana naye ndiye zvakuda kuti mukomana uyu dai agona kuonekwa anogona kubatsirawo rudzi repano kuti ane zvimwe zvaanenge achiziva kuda pamwe mukomana uyu anga akamboroora nokuti tazonzwa nyaya yekuti anzi mukomana within 8 months akaarora ndibva ndabvunza musikana kati zvinoreva kuti musikana uyu anogona kunge anga arimo mupicture ende nhau dzekuti panodiwa mukomana kushereketa kunoitika hatisi kuti ndo zvakaitika asi tiri kuti tichitarisa maitikiro akaita nyaya kuti dai mukomana uyu agonawo kuuya asangana nemhuri kana ane chokwadiwo chaanoziva pamusoro pekuti chii chakaitika kuti asangane nemwana uyezve chikumbirawo sista uyo pano sevanhu venhau kuti tazviona zveshuwa kuti mwana utati ndiri kurwadziwa handichagoni kusuka ene zera racho upenyu hwotoguma here at 19 at 21 saka zvinhu zvakaoma mukoma wangu kuti munzvimbo inoyi kune munhu atori nedumbu rine 3 years ende ukatarisa achifamba uyu mwana unoti ari kurwadziwa ende ambuya uchiona zveshuwa ndo vari kuriritira hanzi amai vanotombopenga funga uri wemukoma wangu kuti mwana wako anopenga muzukuru akazvimba dumbu dambudziko guru mhuri yeZimbabwe zvatinongokumbira ndechekuti dai magona kubatsirawo mhuri yekunoku mavabatsira because upenyu hwari kurarama hwakaoma ambuya vatiri kuonava ndo vanoita zvese kubva mukuriritira mhuri kuti yadya here zvese zviri kuitika pano mukoma wangu. Tiri kuno kwachief Musana tiri mubhuku rekwaJaji kunoenda kwatati tichiita hurukuro nemhuri tinoziva kuti kunzoku kuna namadzibaba vanoona channel yamuri kuona iyoyi kuna nasekuru vanoita zveun'anga vari kuona pachannel yamuri kuona izvinezvi kune maapostol vari muchechi dzakasiyana siyana chechi dzemweya dzatingati mapendacostal vane simba rekuporesa nyaya yemwana iyi mainzwa mbiri kuti yaJesu iende kumberi kunzi Jesu achiri kurarama zuro nanhasi namangwana achiri mumwe chete achiri kuporesa vanhu kana kune vanogona kubatsira namba ndo dzatakaisa pascreen idzi kuitira kuti kana kune vanogona kubatsira vagone kubatana nemhuri vagone kuyambutsa mwana uyu kuitira kuti mwana agone kurarama upenyu hwake zvekare sekurarama kwaanga achiita mazuva ese. Chasara ndechekuti ndioneke ndonzi Silvester tabvuma nei ndinoitwa pelajewo kwamupurwa. Tinotenda zvikuru kwazvo Silvester simbi yebasa tiri kuno kwamusana mazvita tiri kupfuurira mberi nehurukuro pelagia iyezvinezvi tina amai Stella ungatanga here nekuvabvunza mubvunzo wedu wekutanga. Alright, ndinotenda makadini maStella. Alright, tizhinji tanga taudzwa kuti achida kuti mimutitsanangurire samai kuti muri kunzwa sei uchiona mwana wako wawakabereka. Ndinoziva kuti samai mune zvinhu zvamamakatarisa pamwana wenyu kuti ari mwezi wamwana wangu anoroorwawo nditowo mukwasha wangu ndogarawo asi asina kuzoitika izvozvo mwana akazosangana nedambudziko iri ratiri kuona iri muri kunzwa sei samai vakabereka Stella? Nepeini kurwadziwa. Alright, ndanzwa kuti mimi nababa vaStella makasiyana munogona kutitsanangura kuti pamakanga maona ndozvaitika mwana nababa vaStella chicha makaitawo sevabereki kubatsirana kuti mwana aone rubatsiro? Baba vangambotora enda naye kuchipatara
kurai kamurero tiita zvikakona akazodzoka akagara naye kumarindiro kwaanogara akazodzoka naye achiti ndambofamba kwandafamba zvaramba kudzoka kwakazodzoka naye paguva. Alright, saka imimi sokuona kwenyu mati zvese maita vakaendesa kuchipatara munofunga kuti chii chiri kuitika pamwana wako nemukoma wako? Saka kuti mutibata achaziva kuti chivanhu kana kuti chi kuti macho muni ramba chingokura. Kumba kwemukomana waari kutaura kuti ndiye mukomana waakaziva chete, hana mumwe murume waakaziva nawo, makambosvika here uye nemukomana wacho makambotaurirana here iye achitaura nemi muchitaura naye? Ndasvika hamutoziva kuti anogara kuti? Aiwa, anogara nokuziva but handisandasvika. Mukomana wayo anga akamboroora here kana kuti haana kana kuti anga angoriwo mukomana? Apa nguva changa asati aroora sapa akazoroora. Apa akazoroora. Kana muchita akaroora muvure wacho akabvisira mwana wenyu mari. Aiwa, mumwe mukadziwo Zvino kuti dambudziko remwanasikana wenyu akageza maoko kuti zvona kuti iye handitanga pekutanga tiudza kuti kana mari yepreparation ane zvimwe zvaakambotengawo, asi iye zvinezvi mwanasikana wenyu Stella achine dambudziko. Paachiri padambudziko iye ndobva azotora mumwe musikana oroora musikana iye, ndobva tiri kuti kwenyuku azvirodza kuti akageza maoko akatofuratira. Ngatichitarisawo zvakare paupenyu hwenyu imimi pano kutaurwa kunzi pane dambudziko rinomboitika kupomura rekuti dzimwe nguva pamwe munomborwara chii chinokunetsai imimi? ndozomona zvanzo zvinhu zvafamba sei muri kana zvanguva ndoita kuvhiringira pfungwa asi kuti zvinonge zvafamba sei. Kana vanhu kana pamunozinge maakuziva zviri kuitika vanhu vanokuudzai kuti chii chamamuchiita zvamakamboudzwa ndezvekuti chii? Handini kutaura zvakupesana here zvisinganzwisisiki. Chikumbiro chenyu imimi takananga neupenyu hwenyu neutano hwenyu kuti nguva pamwe munomborasika pfungwa muri kubada rubatsiro rwei? Ndichichiitika kuti ndinenge ndakagadzirwa kana ndinechirwana zvina ndizoti chichinenge chiitika kungobatsirwa kuti ndimboona kuti chichinenge kutora nzvimbo kuti chikonzeresa kudai. Saka iye zvino munoshanda here, munoenda kubasa? Handishandi. Ende kusashanda inhau iyoyi yekuti dzimwe nguva munomborwara? Ava tinotenda mhuri yeZimbabwe kuti takwanisa kunge tichitaura naambuya vanove ambuya vaStella, amai vaamai vaStella. Takwanisa zvakare kutaura namai Stella vari pano apa. Dzimweni dzenguva amai Stella vanomborasika pfungwa asi zvinezvi vakambobatsirwa zvakapera. Tiri kupfuurira mberi zvakare tichikumbirira kune vari kunzoko vakapuwa simba rekubatsira rekuporesa vanhu vane matambudziko akafanana nemhuri iri panapa. Ambuya havanatsoona mwanasikana akazvitakura kwemakore anokwana kuti matatu. Amai dzenguva vanomborasika njere. Pane zvinhu zvingangoda kuti zvinge zvichigadziriswa, mungangodaro muri mapostori, mungangodaro muri vanasekuru, ana madzibaba, kana kuti vanokwanisa kunge vaine simba vari mumapendakostal churches imomo, munokwanisa kunge muchivafonera panhamba dziri paskrini idzodzo kuti mugone kubatsirawo dambudziko raitika mumusha. Muchiziva kuti vazhinji vanoda mari, asi dzimweni dzenguva tiri mumwedzi uno werudo, mwedzi waFebruary, zvakangonakawo kuti imi munoshandira vanhu muchibhadharisa kukumbopawo rudo mubatsira vanhu. Mhuri yeZimbabwe vaiziva kuti aiwa basa renyu ramunoita makadanwa munorigona. Ndinofunga kuti zvinogona kuti even basa renyu ramunoita iroro rekubatsira vanhu muchibhadharisa vanhu rive rinokura. Regai tioneke vateereri. Okay, tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekutarisa chirongwa chino. Isusu tinongoti kwese kumativi mana tinosvika, kana pane nyaya itika vanoda kubatsirwa tiripo kubatsira. Kune nyaya dzinoitika munongoti batawo panhamba dzinenge dziri paskrini. Mhuri yeZimbabwe vakumbira kubatsirwa nekurapwa. Kune vanogona kubatsira nechikafu nekuti pane nyaya ndanzwa pano kuti gogo ndo vanoriritira mhuri, havana zvavanokwanisa kuita. Hanzi ndinongogona kurima, vanokwanisa kubatsira nechikafu nezvakawanda wandawo, nekuti musikana atoti achiri kutera achireva kuti anenge achidawo zvekushandisa pakutera kwake. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Mupurwa.
ine zita ndinonzi Silvester tafumani simbi yebasa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.